ndichitarisa ndiona bheni akadzwanya makumbo. Vanzi vanotora hakuso tora grinder, vamwe vakutya kuti grinder futi panogona kuita sei kuputika futi, vatora chimugwara ndobva vanovhura kudai so ndokubva kwakaita makumba. Vakakuwara vacho wananga akagara mumota and then bheni achinama apa. Muchiitiko chinosuwisa chakaitika kuno kuKambuzuma. Murume wechidiki akarasikirwa neupenyu ari pakati pekushanda achinama chimotikari chiri kumashure kwangu. Vakaona vanoti vakanzwa kuputika kwaita kunge bhomba chairo. Vemumaraini vedzimba dziri padhuze vanoti dzimba dzakatondengendeka. Vamwe vachiti ruzha rwekuputika kwechinhu ichi rwakanzwikwa kure kure kunyangwe nekuWarren Park chaiko. Murume uyu unonzi asiya mwana mucheche neumwe asati akutomboenda kuchikoro. Musi wakaitika chiitiko ichi manga muri kupi uye makanzwei, zvakafamba sei? Ini ndaiva ndiri kumba togara kubara nekusasuku, takanzwa kubhasa kwechinhu, vadafunga kuti tsaona yebhazi, marata ese akandengendeka. Paya pane bhamu waya katanga kusheka, takasheuza kuti chii. Vanhu vakazongobuda vachimhanya nekubatikana nekuputika kwazvanhu zvaita. Takatadza kana kuti ndifambe kana ndiite sei, ndakangoramba ndiri kumba ndichizogonzwawo vanhu vanga vakuuyawo vachitaura kuti paita tsaona paHome Industry, pane munhu ashaya. Ini handakwanisa kuita sei kuuya nenyaya yekubatikana kwandandaita nekunzwa kubhasa kwangu kwaitika. Saka ndakazouyawo after munhu atotakurwa aenda kuchipatara. Ndakazonoteerwa kuchipatara kupolisi munhu atoshaya. Ndokwatakazonosvikonziwo tokuda hama dzake ite kuti murumuvhe bhodhi kuti ende kumochari. Ndokwatakazonosvikoiko kuti tichizoona kuti munhu anga akakwara zvakanyanya zvoti machansisi ake chaiwo ekurarama pampasina. Ndozvatakaonawo izvozvo. Pavakasvika kuchipatara vakasvika vachinzi munhu atoshayika kudhara here kana kuti akanga achiri mberi? Isisu kusvika kwakaita vanhu kuchipatara tasati tateera, takazoteera munhu atoshaya. Haana tomboita kana maminutes, maybe tinogona kuti munhu anga akabva pana pari mupenyu, asi handifunga kuti ndizvozvo nokuti kuchipatara akangosvika achingonzi munhu aita sei apfuura. Saka akabva angonzi driver enda chiendei kupolisi munoripota nyaya yenyu. Kupolisi ndokwatakazoteera tikaonawo zvechokwadi munhu aita sei apfuura. Akanga akakuwara musoro wangu akachekeka nechest neruoko nemakumbo. Makumbo anga akachekeka singaiti zvoti anga akakuwara zvekuti handikwanisi kana kuti ndizvitsanangura. Tanzwa kuti imi muri vamwe vavanhu vakatanga kusvika musi wakaitika tsaona iyi. Mungatitsanangurire kuti mimi maivepi uye makaonei? Okay, inini ndinoshandira musaluni mucomplex imomo. Ndakasvika musaluni ndikabuda ndikaenda kufranduko. Handitombozivi kuti dhero chii chaingoitika, ndaingoenda ndiri mubedroom vanana vanogara kufrandi. Saka pandikanzwa chinhu chakarira, takaona zvinhu zvaiputika zvichienda mudenga. Ndakabva kufrandi ndichimhanya ndichingoti vana vangu kozi ini ndakandafunga kuti musaluni mazvaitika. Ndichisvika mucomplex munomu ndakabva ndaona Tanaka akanga akuvara roko akagara pasi. Ndobva ndada kumusumudza, vanditi mama musandibate inini, endai kuna Beni ari kufa. Ndobva ndamhanya ndichingochema, ndobva ndasvika ndichibuda ndichisvika kunoku, tichisvika pamba tohanda vanhu. Ndichisvika kudaro takabva tatanga kuatenda vanhu vangu vakarara pasi. Hatinomboziva kuti Beni ari kupi, takudai. Saka ini pandikazotarisa murori ndopandikabva ndaona Beni ari pakona papa, ndanoti imi Beni ari kufa uyo ari apoyo. Vanhu izobva vatombotiza pandakavati Beni ari kufa, vakabva vatombotiza ndobva vazodzoka. Vachidzoka kudaro vakabva vasvika paine mwana wangu George wandoshanda naye baba nemumwe mukomana anogara pano mukaradi. So George akabva anzi nevanhu torai hakuso torai grinder. Vamwe vakutya kuti grinder futi panogona kuita sei kuputika futi, vatora chimugwara ndobva vanovhura kudai so
ndokubva kwakaita makumbo. Asi kubviswa kwakaita makumbo tikatoona kuti makumbo akanga akatyoka. Inini handina hangu kuzonyatsomubata but makumbo aitorembera kudai so. Ndobva aiswa kumahuswa uko. Aiswa kumahuswa ndakabva ndaenda inini bva ndasvika bva ndamubata padumbu. Bva ndatoti imi tiri kuti afa munhu ari kudziya. Then bva ndabata futi mapwa bva ndakunzwa achitaka kudziya. Bva ndatanga kutenderera tichitsvaga vanhu vane mota. Ipapo chandikaona vanhu vakanga vakutya kuti maybe munhu afa kana kuti anogona kuzofira mota mavo. Ndobva tatenderera tiri pakati pekutenderera pakabva paita mota yaibva uko. Ndobva yangosvika panapa. Akashaya kuti opinda sei panapa vanhu vakazara. Vanhu vamwe vachitora mapicture. Then vachitora mapicture kudaro George Wibaba wangu akanga abvisa munhu akaita hasha akanorova munhu fight munhu aitora mapiki. Zvikanzi kutora mapiki uchiona kuti munhu achiita sei akuvara. Vanhu ndopa vakazouya ndopa akaita noise achidzoka nemota. Ndobva atora munhu vati ngatimisei mota bva vamisa mumota vachibatsirana naGeorge. Then papanzi pane munhu anokwanisa here kuti aenda akamujeka kumusoro kwake. Vanhu vese hapana akada kumujeka. Then vakakungoyo mumwe mukomana ndobva atopinda mota muyama yabva agara nawo pamakumbo. Then bva vatoenda nadhiraivha wemota iyi vakabva vaenda anga akakuvara mumusoro achingobleedha. Then isu bva tasara nemukomana Tanaka anga akakuvara ruoko nemumwe anga akakuvara nzeve aibleedha kuseri kwenzeve uko. Isu manje patakataura panapa takati toenda kuclinic. Then bva tabva panapa vataenda ku3 clinic. Clinic takasvika vamweda havako. Then vekuclinic vakangoti aiwa hapana pati ku7 endai kuHarare hospital. Kwakutena vataenda kuHarare hospital. Svika kuHarare hospital hakuna vanhu. Ndobva tatobhadhara kuti vanhu vasevhe. Vataona kunge vanga vari pagoslo. Ndopatikazofona kune vamwe vedu kuti imi muri kupi tiri kuGomo. Zvikanzi dzokai taenda kuSabhabheni but tinoromba kukuzivisai kuti Bheni ashaya. Patatoti ashayikira kupi zvikanzi ashayikira pabridge rekuenda kuWarren Park. Then isu vatadzoka vataenda kuSabhabheni vatasvika vatakurapisa vanhu vaivai. Fosho vakatorapo zvakanaka. Then vachirapa kudaro ndobva zvatonzi naLucky muridzi wekambani vati ndakuteera kupi kupolisi. Ndati haungafamba wega handeitese. Then tichisvika kupolisi takaona Bheni achiri mumota muya maanga angoiswa. Bheni anga akakuvara. Even nanhasi ndichiri kutonzwa kutya chero kuti ndirare hana yangu iri kurova. Bheni anga akakuvara musoro wake wakanga watoita kakuzvimba zviya zvakumeso kuine chiuti chanchakavhara pese apa. Then tichitarisa kudaro akanga adyika maoko. Worksuit yanga akapfeka worksuit trousers neboxer rakanga ratobvaruka rabva angosara aine boxer akarariswa kudaro. Hausi kuti rakabvarukira mota but ranga ratobvarukira apo. Then vatakutarisa tichiti veduwe onai kuti munhu akarara ende zvaashaya anogona kuzotadza kuita sei kuvharika muromo. Ndobva ava mai vanga vari panapa vatora plastic vandavati tsvagai magloves. Vakatombeteka kutya ndikati akana muchitya ndipe zvikanzi igandingoshinga. Ndobva vakutorai kumuvhara mazino mumukanwa airamba kuvharika. Ini chandakaona mheno kana ndakatadza kuona Bheni mazino anga asisina. Ndokuona kwandakaita mazino panga pasina bhozi anga angoshama zvokuti muromo wakaramba kuvharika. Chest yanga yakadzokera mukati musoro wazvimba. Saka zvakandirwadza ndinoda kunyepera. Akanga ane makore mangana achita basa irori rekunama. I think chimota icho chindichichiona more than kana 4 years 5 years. Taigara tichiona chimota ichi chiuya ichi Achichinama. Vainama pacomplex papa but Bheni akatombochinama. Vaigara vachichinama. Saka isu tichizobvunza kuti waichazoputika nhasi. Vari kuti hanzi vaifanira kunge vakavhura chepamusoro but havana kuvhura. Ndo mistake yakaitika ipapo. Vataura vati zvakakosha kuti kana pane zvinoda kuitwa kuti tive tinodzivirira tsaona dzakadai mumabasa matinoshanda. Sekutaura vanotaura pachirungu vachiti safety first. Takatanga 87 kusvika pari zvino svikabva tone makore ato kuma over 30 something years ndichiita basa irori. Tinoona kuti basa rese harinei kuti nderipi rine njodzi dzinokwanisa kuwira munhu anenge achiita basa iroro. Saka vanhu vanodzidziswa nzira dzekudzivirira njodzi. Njodzi yakaitika panapa iyi pane nzira here yekuti yaikwanisa kunge yakadziviririka? Nzira yanga iripo ndeyekuti vari kuti pachaiuya mazvese chaive chakavhurwa. Asi papo ndekufunga vakakalkuleta kuti buri ravada kunama idiki. Avo sezvo vari kunzi vakazofunza kuti mazovhurire paya zvinoratidza kuti vakakanganwawo kusvika nekuvhura. Vakasvikoskopaka motikari vakutoshedza welda. Welda ndokunguva ine generator rake
kwakutosvikobatidza generator pana vhozi pasina magetsi ndobva vabatidza generator kwakutanga kuita se kuweruda but mushure mekunge uyo azofonzwa nemuru kwako kuti izvo iwewe wazoita here zviya zvekubvisa chivharuvhu chiya chiya ndoparudzi pakapataka kuita se basta. Ini ndanga ndiri mukati kuseri uku ndakanzwa saundi ichirira ndanga ndiri pamukoto webuilding ine yesaloni nehardware chandakagona kuti ndakatobvaduka pasi ndokuti paita zvimafragments kunge pfuti here ndekundengendeka kwepasi ndakambomira ndokuzobuda ndouya ndizowana ainzi mwana waLucky anotaura kuti aiva akamira apa achida kuuya kunoku akarohwa nemhepo yakabva apa akaburera kujuraworo anonde akakwara chesi neruoko anga asati atombosvika panapa akaputika asi akarohwerwa kumadziro zvokuti azwa gedhe rara akavhurika kaini aigona kutobuda nepagedhe but fosi yakaburera kujuraworo ndobva agara pasi. Ini chizonzowo izvozvo ndakabva ndauya kunoku ndichitarisa ndiona Bheni akadzvanya makumbo. Ini ndiri munhu wani akapinda muchigayo ndikatora bhara itaura kuti rakasenzwa nerega ndii ndakaritora muchigayo ndikauya naro ndikatambidza vanga varapa ndoona kuti asimbi wani aite ndobva ndadzokera kubasa kwangu kuseri uku ndotora imwe simbi dzekuti dzibatsirane dziri 2 mwe munhu akati asimbi wautora hazvichaiti wadi kutora grinder ndakatora grinder cutting disa ndakapuwa muhardware ndisati ndazvijoinisa munhu akati munhu waya azobviswa saka kuti simbi yandakauya naye kutanga iyoyo ndo yakashanda basa iroro rekuti vaminyure kuti munhu aita se munhu abude. Ndo zvandakakwanisa kuona arapa ndakamuona akarembera ndikaona kuti hapana iri helpless ndo ndabva ndada kutsvaka zvokubvisisa asi kuzokwachurisa handina kuzoita inini pana ndiri mukati umu ndakazanza munhu aburiswa atotakurwa aenda nemotikari vaenda kuchipatara zvokuti kufa uko nekudiko handina kuzozviona hangu asi vakazviona ndo vatsanangura zvavakaona ini zvandakaona ndozvandikutsva nezvazvo. Mukomana uyu maimuziva here murume wechidiki uyu kuti akanga ane makore mangana achiita izvozvi zvekunama izvi? Bheni ndichiyeuka ndofunga ndakamuona kuma 98 asi kakanganisi ndopaakatanga kuita zvokuolda nokumufana waidzi Summers ngoti mutasa uyawai ndiye munhu akamutora mazuva akanga Bheni atadza kuenda kuchikoro uye akatanga kuita se kumudzidzisa achiti handibatirewo zvituma zvinopenda uchidi ndopakasvika pakudzidza kukwanisa kuita se zvokunama ndichimuona Bheni. Zvichida kune vakawanda vakatarisa iko zvino izvi vari kuona mungade kuti chii pamusoro pekudzivirira tsaona mumabasa? Pazvinhu zvakafanira izvizvi zvika chinodiwa kana usina ruzivo pabasa rese rinenge rauya kwauri rirambe kuti izvi handisati ndambozviita zviri nani kuti upe vanoziva basa iroro kuita kuti zvausingaziva unobata nepausingazivi zvinobva zvakukwadza. Zvakungofanira kuti magetsi kana usingazivi magetsi usaabate tsvaga munhu anoziva nekuti zvawaona nemazuva kuti zviri simple but zvinozokukwadzisa. Tichinzwa vamwe vati ivo kaakasirike kutanga kuti iye ainama chimota chakaita seicho chichi zvichida musi iwowo akangoti sezvamareva kuti akangoti zvimwe biburi diki diki ndinokurumidza kupedza saka kana zvakadaro izvozvo tingati chii kuti pachirungu vanoti safety first ndizvozvo chaizvo api matanho amunofanira kutora kuti tidzivirire tsaona nekuti tinoona kuti mawelders munonzi munofanira kupfeka zvinodzivirira maziso asi vazhinji venyu hamuchapfeka unotoona vazhinji vachiita vasina kupfeka. Aiwa ipapo hazvibvumirwe pakuwelda unofanira kupfeka helmet yako ovhara maziso ako kana uchigrinda kune magogorosi anopfekwa kuita zvimafragments zviya zvinobuda zviya zvaka zvisauye kumaziso ako nekuti zvinokutosvora zvimwe zvavafanira kuita kana pane zvinopisa unopfeka magrovhos ako kune maleather grovhos usazotora maplastic nekuti ukazatoona mazopisa saka unotora maleather grovhos wobata zvinhu zvako zvinodziya kana achida kudirwa mvura wodira wakabata zvinodziya anokudzira because iyi mota Bheni aiita maripeya akawanda especially kumasuro ndokwananyanya kuona achigadzira icho chinonzi chipambu chacho ichechi ndochaiva chigadzira ichi izvo zvehe zvine zvakazoya asi nguva zhinji ndaimona vachinama uko kune icho chinokwewa chacho chiri kumasuro icho ndochaiva inonama kuti ndochanyanyofa but izvi zvakazotangwa mazuva ano pakuda kukura kwechiruka because mota yekugara ichoyamba yaani mangu yakareba ichoyamba but ine mamwe matambudziko asiriwa yaya asi pazuva takuona matambudziko afanana aya ndo atazoona zvakonzeresa zvokuti kana kare kacho handifungi kuti vaimbochimubvuma kuti vashande
zvakadai so. Tingati here tsaona yaikwanisa kunge yakadzivirirwa. Dai zvakaitwa sezvakuti driver ari kuti paakafonerwa nemurungu waita zvezve akunobuda motikari ndopanzi pakabva paputika. Saka zvinoratidza kuti driver ndiye munhu akauya ane ruzivo rwaasina kushandisa paakasvika. Dai akasvika asati audza uya uitezvi akati akukumbura zvinhu zvake pamusoro ano ochizoshedza uyu wokunama. Saka inini ndinongoti driver haana kuita zvaakaudzwa nemurungu wake. Zvakaitika isu indoita zvekugera ndandiri musaluni, so ndakangonzwa sound panze ndondamhanya ndichibuda panze. Saka pandakamhanya ndichibuda panze ndakabva ndaona mumwe aishanda nabheni wekuzoshaya anonzi Tanaka akandizvoni uda kundibatsira hako but pane mumwe munhu ari uku usandibatsira hangu ndanobatsira munhu ari kurori ndiye aita se ninge akwara zvakanyanya. Saka panguva iyoyo ndakabva ndabuda nepagedhi kadika ndauya ndichimhanya kunoko ndasvika ndaona bheni akadzvanyirirwa apa, makumbo ndo anga akarembera apa, then miri wake wanga uri kuseri kwesiti. Ndopandabva ndakujunura rori, ndakabreka rori apa padhoo apa, ndondapinda mukati ndaona bheni akadzvanyirwa, mazino ake anga asina mazino, akarohwa neimpact yakaitika apa. So ndo zvakaitika. Saka takazomubvisa but bheni anga atofa kudhara. So zvakanyanya kuitika. Uchimuziva bheni kekare kekutangeni kuna machimotikari? Anga ne almost 4 years achinama mota. But zvakazongoitikawo ndezvongoti zvoni patakangonzwa sound ndo patavata mhanya. Zvakanyanya kuitika. Anga akadzvanyirirwa apa, ropa richitobuda ari kuseru. Saka takakwanisa kulivha masimba kuti tiwane kubvisa makumbo ake anga ari papa. Zvakaitika vakakwara vacho wananga akagara mumota uyu and then bheni achinama apa. So uyu pakanzoni iyoyo chinonovhurira pressure yechinhu chibude, bheni anga atotaka kudhara newelding machine. So uyu pakada kuti aburuke pakaburuka achidzika gumbo 1 ndo pakabva roerwa padhoo achikoka ruoko umwe driver wacho. Saka pakaizoda inonovhura inga it's too late because munhu angaita se angatoputikirwa kudhara. Ndo zvakanyanya kuitika. Pakora vanhu vatatu. Wechitatu anga akamira kuseru about 4 meters but nepressure yakaitika akatutwa nepressure achinanowira negedhu ndokukwara kwakazoita pachest neropa. Ndiye Tanaka. And then umwe wacho akarohwa nzeve, anenge akaafektwa nzeve nepressure yange nechinhingirinya, saka nzeve yake ibuda ropa apa pazasi apa. Nemumwe driver anga akagara apa anga achikoka chiroko. Ya. Saka wasvika iwe vanhu vese vari kungotarisa havasi kuupa. Ini ndabva ndangosvikawo inini ndandakapfeka apron yangu ndofanabva ndasvika ndondavhura dhoi ndondajamba ndondanobata bheni ndichitofunza zvoni pangu mupenyu apo munhu anga atosiya kudhara. Ya. Vaitora mapicha vaingotora vanga vasingabatsire. Mumwe wacho ndakatozosvika pamumuro wamubama ndichimudza zvoni zvauri kuita izvi hazvinei nechekuita nemunhu akwara. Haufaniri kutora mavhidhiyo kana mumwe munhu aita ari patsaona yakadai so. Ndozvanakakwanisa kuexplain. Asi takazobatsirana hedu bheni takamubvisa takamisa pasaidi. Asi anga atotisiya kudhara. Saka tachiti vanhu vakanga vakaungana inyaya yekuti vanhu vakanzwa sound inde vakamhanya kuya kuzoona kuti chichaitika. Yeah, I think izvozvo ndo zvaitika kuti ni vanhu vakazomhanya mushure mekunge vanzwa sound. Bosi chakatoputika zvinhu zvese zvakaenda mudenga
apa pana pesi pampakaita black zvoti beni takazomuona panopera dzinenge 5 minutes ndo pakaperawo chihutsi chaichi cheblack chakaitika apa. Mota iyi inonzi hansaka inoita basa rekudhirena tsvina yevanhu inenge iri mumaningrini anzi machiyaya masafety tank ndo basa racho chinhu ichi. Saka chinotakura inonzi chine biogas because tsvina kana yakagara 1 hour or 2 hours inogadzira gas iri panhu pakachengeteka pasingabuditse kana mweya kana chii. Saka mune tsvina saka tengi rinenge rine biogas mukati maro saka rinenge rine pressure yakanyanyisa zvokuti vakasareleasa pressure yayo chinoputika kana chikazoiswa moto. Chimuziva muzukuru wangu because sekuru vake vanodzi amai vake is my best friend. Is my best friend. Chataita tese tiri panapa inini ndiri panapa shop yangu iri mu next door ndito mapati iri papo then taika kama tese then ndiyachitoona sekuru muisei makadi achikakumbo kake kuthiriuko last month last year takatoviga sekuru vake tiri pamwe chete baba wamai vacho. So asi munhu wekuti ndoita kuzofunza ndomuziva zvakanyanyisa. Asiya munhu yakakura zvakadini? Pana Ben ndoziva pafirst wife yake vakaita matwins vana akashaya. Pane uyu mukadzi wakaenda ane mwana 1 saka ndikuti zvivane vakadzi ane vana vairi. Kamwana asiwa mudiki akakura zvakadini? Mwana wake akavigwa musuwa wakati patakaviga sekuru wake ndokatimupe 3 months patakaviga sekuru wake musuwa wavigwa sekuru wake nomusuwa wazvangomuka mwana kakadiki zvichireva kuti asiya mwana ane mwedzi 3 ndotenda. iDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinoitwa Stella Muhusha. Musakanganwe kuita subscribe kuti tirambe tichikuigirai nyaya dziri kuitika munharaunda uye munyika yese yeZimbabwe.